rearranged. What's happening now? Hello, Marweka! Marweka! Rosebus, tare makadzikama kwete mchichema. Shwa shwa, tumendo kwa msha kwenye, tumande kwa msha kwenye, lora roka. Mwema kuro papa ze jaku. Mama, unandi shuru. Shwa, nekuwanda kwa tiketa wakati. Warume wa shwa. Then you've got the guts. Thou decided to call me mchindi punzezo. Inga pano mbo yeko kwa ndiku distepe. Learn to deal with it. You must learn to share. Don't be selfish. Ayi wakana uchafa uriwombe wewe. Uchafa pesaka ndano kupepe wewe. Mari makuromba vanzi. Shoko ni paradza isa mshezo zvizvi. Charara tine nzara une murume wangu ikoko. Taone nekuparadza muri dzevani wewe. Uri bwai munhu sereke. Andikatirafoni kwanzi. Andikatirafoni ine murume. Asi naisisi. Zvo zvakaoma nai. Situation yenyu inondivadza. Izvezvi manga muchitaura mashoko akakura kudai. Munozviziva here kuti iabuse kumwana? Verbal abuse chaiyo kumwana paanokura anenge achingoita zvamaingoita izvozvi zvekupopota. Uku ndikatarira bamukuru mazuva avamosi dzokere bamukuru sichitaura izvozvo vachikupai mari. Mari iyoyo dai maitora musingandi kuchikenini motanga kabusiness kenyu. Handiti izvezvi ndingadai ndisina kuswera ndabatana dumbu nemusana uyu nenzara nini yekuti hamuna chekudya. Hey, nice. Kana musingachadiwi zvisingachashanda hazvibudi. Izve zvinyangwe imimi chaiwo mashoko amaudziwa. Muchaita depression. Nokukosera muchitukwa namarwe yenyu. Ndikazvitarira. Muri mukadzi akadzidza ya very learned. Kokutora degree renyu ramakaisa pawo apo mukaenda kubasa hazvibudi. Ko pa Facebook. Musuya hamuna kuvaposta banguru pa Facebook uyu. Kuma V11 group. Ndakakuonai mukatukwa kudai zvichinzi posta piki rako iwe ndiwe akashata marwe nemurume vari kupindirana iwe ndiwe unotova munhu ari kutokanganisa relationship kofosiya yenyu cyberbullying muri kungoitwa nevanhu nekuda kwezvito kofora zvinzwisise zviri pana piki wewe